mai kurera, kuchengeta, kukudza mwana ibasa. Asi basa iri rinozova rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Muchirongwa chino tunopemberera uye kuita recognize umare, ugamba, ushingi unana amai ava nekuti basa ravanoita ibasa risiri nyore. Nhasi uno pachirongwa tina Keresenzia Mangoya, mudzimai ane makore 58 nevana vatatu. Pavana vatatu dangwe rake Nunurai ane makore 33 ekuberekwa ndiye ari kurarama nehurema. Hurema hwaNunurai vakahuona achangozvarwa here kana kuti zvinhu zvavakatozoona vadzoka nemwana kumba? Hurema hwaNunu hwakaoneka pandakamusununguka, nokuti Nunurai pandakamusununguka ngati kuno kumba ndiko kwakabva kwaputsikira shupa kuma 11 dzimanheru. Saka ndichizotakurwa ndichiendwa neni kukiliniki. Ndichizonoendwa neni kukiliniki kwakanosvika kwave kunzi nhumbu haisi kudzika iri pa9 cm. Saka iri pa9 cm ndakambotanga kumhanya idi idzike. Nhumbu iya haina kudzika, yaingorwadzira pano pachest. Saka zvayairwadzira pachest ndaingonzi mhanya muchipatara muya. Ndakara ndava kuchikoniwa kumhanya ndichimbonzi rara neleft ndichirara, but hapana zvazvakabatsira svika kuedze ndiri mukiliniki. Saka ndiri mundamanya ndakabva ndazonge munhu uya akolapsa. Ndakolapsa vakati manesi pakuchinjana paya ndipo pavakati ko iwe wadii kuti munhu uyu zvawaona adai, dai wanga wangodedza ambulenzi atoenda kupi kugomo kuti anobatsirwa. Saka isusu inini ndinoramba ndiri pachuti pangu, iwe warara nemunhu uyu chienda naye kupi ndokudedza ambulenzi. Ndipo pandakaendeswa kuHarare Hospital. Ndanosvika kuHarare Hospital vakangoti tirimo muambulenzi vachibva vachaya chiofha chavo. Ndobva ndichimbosvika ndobva ndawana ndatogadzirirwa, ndichisvika ndichitorwa ndichiiswa pastretcher bed ndichiendwa neni kuti ndiende kuleba. Saka ndichiendwa neni kuleba ndipo pandakatanga kuonekwa naDr. Mangwende. Dr. Mangwende akabva ati no, anoda kuitwa operation. Saka ndanzi ndoda kuitwa operation ndipo pakabva pasvika umwe wechichena. Dr. Mangwende vangati vatogadzira maforms okuti pasainwe operation. Dr. wechichena ainzi Eilish ndipo pakangosvika achibva andibata ndobva ati no operation mai. Ndobva ndatorwa ndobva ndatoendeswa kuleba. Ndichaendeswa kuleba paya ndakabva ndangopinda ndichipinzwa muleba ndakatorwa iri gumbo rangu reright ndobva rasungirirwa pane imwe simbi, iri ndokusungirirwa pane imwe simbi. Urwu ruoko ndobva rwaisa drip, urwu ruoko ndobva rwaisa drip. Ndobva angondidifemera mukati mai. Saka ndichingonoti ndobva angopinza ruoko rwake nepanapa pachifuva pangu. Apinza ruoko nepachifuva pangu ndakabva ndangonzwa kungoti handisina chichiri kundirwadza, nokuti zvairwadzira kunge ndiri kuda kuita nhumbu yokurutsa. Zvairwadzira pachest. Ndipo pandakatonzwa ndatova free. Ndipo pakatonditi makorokoto mai, wazvara big elephant yako. Mwana wako wakakurisa ibig elephant. Waita 4.5. Saka zvadaro ndokumva zvanzi takakumbonomesa munesari. Aendeswa kunesari ndakaswera nokuti kwanga kwava kuma 12 dzamasikati. Nhumbu yatanga kurwadza usiku makazosunga kuma 12 masikati. Saka akaitwa kudhonzwa Nunurai. Saka zvadaro ndomva zvanzi anonoka kuchema, ndomva anoiswa mugilasi kunesari. Anoiswa mugilasi kunesari. Takaswera na 12 o'clock dzeusiku akabva azochema. Nokuti taingoenda tichinoyamwisa tichingonokamira mukaka tichivafidha. Ndobva azochema na 12 o'clock. Tichizodzokera kuma 2 kunoyamwisa ndipo ndakasvika ndichinzi vaKeresenzia makorokoto mwana wenyu wachema. Ndinowana ari kuchema.
ndopakanzi saka regai adi ambochema kuitira kusachema kuya kwadi kwaaita. Achibva azonyarara kuma 10:10 tichiinda tichibva ndanzi haachamwisiwi nechubhu chinga achibuda mugirazi muite wekuyamwisa muchisimira mukaka. Ndomubva taswera ndokurara. Mangwana acho ndomubva ndazodischargwa ndomubva ndauya kunokumba. Ndauya kunokumba ndobva ndakanzi munozouya pa10 days. Ndichigara 10 days, zuva re10 days richikwana ndichikwira ndichiinda kuHarare Hospital. Saka mwana uyu ndichinosvika achiyerwa paskero. Achinoyerwa nesi uyu wakatambura akatarisa pakadhi achitarisa mwana zvaava mwana wakabva achinja. Saka akatarisa pakadhi wainowana pane 4.5 anotarisa zvaari kuyera ari kunowana pane 1.5. Saka zvinhu zvakati tambudze. Manesi wakabva adana umwe achiti pamwe kuda skero yafa yombochinjiwa. Saka inini ndipo pandakaenda kungotarisa vachichinja maskero kuchiko zvechiri kudi chiri kuitika. Ndaona manesi aya aita matatu ari kutaurirana. Ndipo pavakati no rega tinodana chiremba. Vanodana chiremba. Chiremba uyawo maskero aya aitiwa line wati inogadzike. Wanyora wati gadzike. Wanyora wati imwe skero gadzike. Vaone zviri kuramba zvichifanana. Wazva anodeedzawo umwe wakazonodeedza uyanya kundisunungusa. Ndipo paakauya ailivhiuya ndomubva era mwana ndomubva atarisa. Ndipo pavakabva vangoti no moenda nemwana kumba. Zvomuri kuenda nemwana kumba pa6 weeks munozodzoka naye. Hamuna chamakaudzwa kunzi mwana uyu pane zvakanganisika pamwana here? Nguva ipapa handina chandakaudzwa. Imi muchiona vanhu havari kunetseka, vari kudeedzana, havari kuchinja maskero, hazvina kukurovesai hana here kuti chii chakuitika zvi? Chakanditambudza nechekuti kana ininiwo makuriro akanga akaita mwana zvazvisisiri izvo, nokuti ndaimbomubata ndakadai mwana wanga ari kuchikwana kana muruoko kudai, ini ndanchimbomuti pamapendekete wanga ari kupana pai mumaoko. Izvozvo zvakangonditi kuwachinja nei. Ndobva ndambotiwo amen. Ndobva zvakanzi muzouya naye pa6 weeks. Ndobva 6 weeks ziya dzakakwana, asi ndaienda kuskero naye. Ndichienda kuskero manesiwo epaskero ndiwo manje navanga vasingaziviwo nezvazvo vakangonge vave kungoti kuonda kwemwana uyu ndotonzi mbomirai tozokuskirai kana tamboskira vamwe. Umwe ndiye wakazoti mwana wenyu kana kuti kumupa anoramba kudya. Ini ndokubva ndangoti asi anopenga. Ndakangokanuka ndichidi ndikati mbuya ava vanopenga. Hanzi kana kutopakuta anoramba kudya. Saka pandakazoti 6 weeks dziya dzakwana ndaenda futi kuHarare Hospital. Saka kwanga kuina vamwe sister vainzi sister Mutukwa, ndivo vakanga vazopiwa kadhi ranunurai. Saka ndichingosvika vabva vati mai Edith. Ndikati sister, zvikanzi uyai kuno. Ndokubva ndaenda. Zvikanzi mwana uyu zvaari handiti makaona madhokota nemanesi amboungana. Ndikati ndakaona madhokota nemanesi aungana. Chazvakashamisa madhokota nemanesi kuti mwana wakachinja sei, chii chakamboitika kumba. Ndikati hapana, zvandakangobva naye kuno kuda kuleka mukaka nokuti haazi kunyatsomwa. Vakati hazvo, asi mwana ichandidava kuda kukuudzai, mwana haachisiri vamakasunungukirana navo, haachatevedzeri zvichaita vamakasunungukirana navo. Zvichada kuti siyanei pamwana. Mukaona pasina machenjisi, kukura sekudzikira kwaakaita, uchakura achiita zvishoma. Asi mwana wenyu achada kuzoitwa maexercise. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera.
Peace of mind guaranteed. Mushure mekutsanangurirwa kuti mwana ane hurema, vehukama, baba, vanhu vakazvitambira sei hurema wanunurai? Pandakatsanangurirwa kuti mwana achasiyana navamwe vamaberekerana navo, ndichiuya kunokumba, tingati baba ndaenda navo, ndobva tataurirwa tiri pamwe chete kuti ndizvo zvaitika, nokuti vakaudzwa maringe nekurwadziwa kwatakaita kusvika ndizosununguka nekudzikira kwakaita mwana. Tichizouya kunokumba, ndipo pakava nehondo yekuti yakambondivhiringidza, nokuti panga pana vamwene vangu ati zvara vanga vakafa kudhara. Saka vamwene vangu vachiudzwa kuti ndizvo zvaita mwana achatadza kunyatsoita zviri kuita vamwe vana, plus achambovingwa pano pamba, mota yehurumende yeCRU ichiuya kuzoitisa mwana maexercise. Ndakambovigwa, mota yaiuya yeCRU, saka inini handina kunge ndaiziva kuti yauya. Saka yaiuya yomira pagedhi apa, ivo ndivo vainge vari panze, vaibva vati akaenda kumusha kwake haachagari pano. Saka kumusha kwedu kwavaitaura kuGlenville, ndiko kumba kwababa vangu. Saka vakauya kanokwana kaviri pano, vachibva vanzi haachagari pano. Sezvineiwo avo nokuona kondisheni yaive nemwana, vakazowana dheira vakadhiraivha vakaenda kuGlenville, nokuti adhiresi vaive nayo. Vanosvika kuGlenville kuya, vabvunzi vakabva vanzi aiwa aripo pa88 muna Mupani kumufakose ikoko. Saka ndipo pavakazofungawo, ndofunga vakazongofunga zuva rokuti zvoitwa sei kuti munhu uyu timuone, nekuti amai vari kutoita kuviga kuti munhu uyu haachagari pano. Sezvineiwo zuva iroro vakauya kuri kuma10:10. Inini ndaitoyanika mbatya pamanapukeni emwana. Saka mota iya yakadarika kudai nerodi, tichizoona yadzoka, ndokubva yasvika ndokumira pagedhi. Yamira pagedhi ndokubva vadi vaburuka, ndipo vakatanga maidhipi. Ndovatambira, ndobva vati takaenda kuGlenville tikanzwa kuti uri kuno, isusu tataudzwa kuti uri kuGlenville hauchagari kuno. Ndikati handina kumboenda kupi kuGlenville, ndingori pano. Ndikati aiwa, amwene vangu vari kuti zvanzi mota yehurumende ndinogona kutorerwa imba nenyaya yekuti kwanga kusina kubhadharwa kupi kuchipatara. Ndobva vakati aiwa, tinoda kuti timboona mwana kuti akamira sei zvaari. Sezvinei amwene vangu vadiki, munun'una wavamwene vangu, vaishanda kuAvenues Clinic, saka vakanga vari pano. Saka pavakauya vachiburitsa zvinhu zvavo mumota zvokuwarira kuti vaite mwana maexercise, vakatanga kukurukurirana naamwene vangu vaya vadiki. Vamwene vangu vakati inini ndinoshanda kuAvenues Clinic, ndiko kwandinoshanda. Saka ndobva vaya sister Mutukwa, ndobva vatanga kuti aiwa, isusu tavingawo kuzoona EDP uyu kuti timubatsiridze pakusaririra, tiri kuda kuti tifane kumusumudzira maweeks ake nemwedzi yake, kuti pamwe zvingada kubatirana kuti agokwanisawo kuti aitewo zvinoenderana navamwe, kuti agozogonawo kuti arezve, agozogonawo kukambaira zvinoita vamwe. Avaya mai ndobva vati aiwa, hazvina kutomboipa. Saka amwene papo vakazonzwisisa, mwana akatanga kuitwa maexercise. Amwene vakanzwisisa, mwana akaitwa maexercise, but havana kunyatsonzwisisa. Kumugamuchira, vakamugamuchira here semuzukuru? Kumugamuchira semuzukuru vakatopa zita riro kuti Edith Nunurai nderavo. Asi nyaya yakanetsa yokuzonzi haana kuita zvakanaka. Hazvina kuvaitira zvakanaka. Ko imimi saamai makutoziva kuti mwana wangu akasiyana nevamwe vana, pane here zvokuti makati mimi zvichida zvakambonditi kanganise asi ndikazozvigamuchira kumberi? Inini zvakanditi tambudzei, asi pandakatsanangurirwa ndikafunga one marwadziro akaita kuti nhumbu yairwadzira kuchest,
ndakabva ndazvitambira nokuti pandakatsanangurirwa kuti marwadziro aiita nhumbu yako yanga iri yatove neprobhuremu yekuti yaigona kuuraya iwe, ndosaka yaida kubuda nekumuromo. Wakamboona here munhu achiita zvekurutsa munhu kana kuti unoita zvekubereka zvinoitavo vamwe? Iko zvino izvi tikona Nunurai tototi mudzimai 33 years watokura, ndeapi matambudziko ekuti munoti nekuda kwekondisheni ina Nunurai CP yainayo izvi zviri kunditi remerei, zviri kunditambudza, zvamunosangana nazvo? Zvinonditi remerei zviri kutambudza pana Nunurai nekondisheni yaanayo ndeyekuti Nunurai haakwanisi kuti asumuke ega achipinda mutoireti. Nunurai ndiwe kutosumudza togadzika pabhaketi, tinotoita zvemabhaketi okuti Nunurai timugadzike kumuisa pabhaketi kuti aone kuenda kutoireti. Nunurai haakwanisi kugeza ega, tiri kutomudzidzisawo kuti akambaire bijana kunopinda mutoireti, tozosumudza tomugadzika pabhenji, then tomugezera ari ipapo akagara pabhenji. Muri kutaura muchiti tiri, muri kubatsirwa nani? Ndinenge ndichimbobatsirwa nemunin'ina wake, ndiye unombondibatsira ende ndiye unotondibatsira nokuti ndiyewo ari kutogonawo sezvandinoita Nunurai. Ende ndinototenda Mwari kuti munun'una wachona wakazabva azopiwawo muviri muhombe wokuti unogona kusumudza Nunurai achimubatsira. Unomukoni wake apo nepapo, asi haiwa unomugona. Takatotarisa Nunurai iye zvinezvi ane miri, imimi mungati here pakusumudza kwamuri kuita Nunurai pane zvimwe zvekuti munoti ndaakurwadziwa, pane zvaakundirwadza nekuti ndinomusumudza? Kurwadziwa kuripo, chest, musana, nokuti uzongomiriri kumusumudza chete. Zvokuti uite kuti umubatsiridze zvakati wandei, kuti saka manje nguva yaunonosumudza unozonosumudzawo futi chimwe chinorema, zvobva zvabatirana kuti zvive zvinoti pain iuye pandiri. Ndezuva renyu rakamira sei? Ndezvipi zvamuri kuita imimi kuti mukwanise kuwana chekuti imimi nevana mudye? Pazuva rangu pakati omei mukurarama naNunurai, ndichimuka dzimwe nguva fanika ndichida kumukira kuenda kunonhonga zvigaba zvangu, ndinogona kumbomuka na2. Saka Nunurai ndinototarisa kuti ari kuda here kusiya ndamuendesa kutoilet, then ndomubvunza, Nunu, unoda here, uri kunzwa toilet here? Uti ndomuendesa kutoilet. Dzimwe nguva ndinotombomuriska kumusiya ndamugeza, ndosiya ndamugadzika pawheelchair, kuitira kuti kana ndodzoka ndouyawo ndichizorora nokuona kubika kuti vakwanise kudya. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs, and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life.
POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Muchikamu chapfuura mai vanunurai vati vanomuka pakati peusiku na 2. Zuva ravo rinombomira sei kuti vamuke nguva dzakadaro idzodzo? Chinoita kuti ndimuke na 2 kuitira kuti ndigobata time yekufamba, nokuti kufamba pandinoenda tarisa mwana kuti ari sei ndinozobuda ndoenda kunobata kambuzuma kana kunosvika kuindustry kurugare uko, nokuti takawanda pakunonga zvigubhi izvozvo izvo zverecycling. Saka mumwe nomumwe unenge achida kutsvaga kubatawo target yake kuti agowanawo zvinomubatsira. Saka tinenge takawanda, pawapfuurawo napo mumwe unopfuurawo napo, saka unenge uchida kunosvikawo pasina kumbopfuura nomumwe kuti uwane zvigubhu zvakawanda. Nekuzodzoka kuuya kunokumba ndasvika ndomugeza ndomubikira chikafu ndotanga futi kuselekta zvigubhu zviya ndichiisa pazvo nekuti zvine madepartment zvine vanhu vanotora vakasiyana siyana, tozovafonera kuti zvavapo vouya vachititorera. Ndezvipi mimi zvekuti munoti mimi dai kuri kuti ndikakwanisa kuwana izvi nezvizvi zvinokwanisa kurerutsa dambudziko randinaro pakurera kwandiri kuita nunurai? Zvandiri kufunga kuti dai zviri zvandinenge ndawana zvemubato yemaoko kuti ndikatrenwawo kuita zvimwe zvinoita kuti ndibatsirikane ndiripo pano pamba, nezvekuti ndiite huku. Kudhara ndaimboita huku, saka pari zvino hapana, asi chikwere ndinacho. Ndinenge ndichiti dai ndaiwana huku ndopfuya ndiripo pamba ndichiona magariro anoita mwana ndiinaye. 33 years dzina nunurai. Tinoziva kuti vakadzi vanogeza. Nunurai akatanga kugeza rini uye munozvifambisa sei? Nunurai akatanga kugeza aine 10 years. Zvokuti takatomboti yoyi zvakaoma, asi sezvinhu zvinenge zvaunzwa, vamwe vakatomboti mubaisei dhepo, vamwe vakati mukamubaisa achasimba kupfuura futi paari ipapapa, munozomugona here? Ndipo takazongoti tinongorega akadero tichingomubatsira akadaro. Nunurai anofarira kuitei kana muinaye? Ane nziyo dzaanofarira here? Anotamba here? Nunurai tinoenda kuchechi, anofarira kuchechi, akatobhabhatidzwawo kuchechi. Saka kana tikasvika kuchechi anonzwa kufara. Kana tauya kunokumba anotodawo kutotaura zvanga zvichitaurwa kuchechi nokutoimbawo nziyo dzekuchechi achitevedzera, kunyangwe redhiyo chaiyo ikarira, aiwa anotamba. Imima yacho motamba naye? Totamba, kunyangwe vana vamuning'ina wake avo, aiwa vanototamba vose. Vanotozivawo kuti manunu vanofarira nziyo iyi. Votonzwa kuti inzwa ndimacheso kauyo unoda kumutamba, tamba itione. Haiwa anotamba aripo pauricheya achingozunguzika aripo. Nunurai akaenda kuchikoro here? Uye kuenda kana kuri kuti akaenda kuchikoro mune zvekuti munoti here izvi zvakabatsira izvi? Nunurai wakaenda kuchikoro kuJairos Chiri. Nunurai takabatsirikana, nokuti Nunurai kuenda kwaakaita achienda achinoaseswa kuti aende kuchikoro, Nunurai wanga asingagoni kukambaira kana kudya ega. Nunurai wakanotangira kugona kudya ega kuchikoro. Nunurai wakanotangira kugona kufamba nenhendeshure zvaanoita izvi kuchikoro nemucheya. Saka Nunurai wakaimburuva zvatanga tisingafungiri, nokuti Nunurai kuzosimba kwaaita, Nunurai wakanga ari chidhori chamadhende chaicho ndizvo zvaive. Iko zvino izvi ndezvipi zvekuti munoti imimi Nunurai akukwanisa kuzviitira ega? Chandiri kufarira Nunurai kunyangwe ndisipo, Nunurai akaisirwawo chikafu patebhuru vakaisawo dhishi, anosvika chinyangwe akasiyirwa achavharwa, unosvika okudubura, unononoka zvake kana kumbobuura, asi unosvika ogeza ruoko rwake runoshanda nderweleft. Unosvika oshanda neleft yake, ovhura, otanga kudya chikafu chake. Kana chiri chinokundikana kunhonge kambureti, anodya nemuromo.
apedza ogeza ruoko rwake obvisa pureti yake oisa mudhishi opukuta muromo wake anozvipukuta ega. Saka zvinhu zvakandifadza, ndakatombotozvitaura kana kune vamwe vangu kuti inini kunyanya ndikafa chaiko chaiko, otherwise asara zvake ndinogona kuenda kudenga, nokuti ndinoziva kuti nyangwe munhu akamuti chikafu ichi akamuisira patebhuru anonodya, haazofi nenzara. Mashoko amuroda kupa kurudziro kune vamwe vanokwanisa kunge vari musituation yamuri, kana kuti vamwe kuti havanzwisisi condition inanunurai. Ndinotopa kuti nunurai anotoda kuitirwa mwoyo murefu, kunyangwe vamwewo vanayo condition inanunurai kana yakasiyana nanunurai. Vana ava vanoda kuitirwa mwoyo murefu, havadi mwoyo mupfupi, nokuti zvinhu zvavo zvinononoka kuti aimprove. Saka zvinoda zvishoma nezvishoma uchingofamba uchitevedzera. Hanzi vana vakaita sana Nunu vanoda mwoyo murefu. Toda kukutendai nekuva nesu muchirongwa Twice a Mother, uye kutenda rubatsiro rumwe rwamuri kupa vamwe vana naamai vatinounza pachirongwa chino. Zita rangu ndinonzi Stella Musha.